It is said to announce that Ruth Wara has died. Muri Zimbabwe, ngatingonyoretese mucomment section kuti zorora murugare kune mwanasikana Ruth. Muri Zimbabwe, kusangana kwatinoita zvakare pachannel ino, channel yeZimuwitness TV, apo patinokupa maupdates akasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayo kabutton rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano. Kana wakasubscribe kudhara, aiwa ndinongokutendeni nerutsigiro rwamunotipa. Muri Zimbabwe, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inosuwisa kwazvo, inyaya inorwadza mwoyo, kunyanya avo vakaita macontribution pakuunganidza mari yekuti musikana Ruth Wara aende kunoitwa kidney transplant kuIndia. Zvisinei, hazvina kuzofamba sekudaro. Mari dzakaisirwa Ruth dzeGoFundMe hadzina kufamba zvakanaka. Takaonawo vamwe vaakusvika pakuendesana kumacourts nekuda kwemari idzodzo, nyakuendeswa kukotu. Akazobhadhara $100 kuti abude nebail. So zvinova zvinhu zvakakatyamadza vanhu vazhinji kuti ko munhu akaba mari inosvika kuma $13,000 akubhadhara $100 here kuti abude, uku mumwe munhu achisara achifa. And chimwe chinhu chakanyanyoshamisa vanhu veruzhinji ndechekuti mai vaRuth pavakatanga kubvunzwa kuti ko mari yekuti mwana anorapwa iri kupi, vaingotaura mastatement akasiyana siyana. Pamwe pacho vaiti ina Felix, pamwe pacho vachitaura kuti iri kubhengi. So pakava neconfusion. Vanhu vakatanga kufungira kuti mai vaRuth vane chekuita pakurwara kwemwana, uye mai vaRuth vakadya mari. So zvisinei, Mwari vazongoitawo kutonga kwavo. Nezuva ranhasi, Thursday 15 August 2024, Ruth abva ashayika ari kumaAvenues Clinic uko kwaanga achirapwa. Asi zviri kunzi izvo Ruth anga asvika palevel rekuti akanga ava kutokumbira vamwe vanhu mari yekuti arapwe, asi iye akambounganidzirwa mari yakawanda kudaro. So Ruth afa ari murwendo rwekuti ange achizoenda kuIndia kunoitwa kidney transplant, asi sofa panga pasina munhu ati ari kuda kudoneta kidney yacho. So mashoko ekufa kwaRuth akonfirmwa naJoy Tani nyika dzino kufacebook page kwake, uko kwanyora kuti we just saw a message in the Wara group that Ruth is no more. May her soul go well. Zimbabwe wanted you to live and fulfill your dreams. Zvaramba. Whoever delayed kurapwa kwa Ruth, Mwari ave nemimese henyu. So uku ndokunyoro kwaitwa naTete Joy vaifambisawo kuti Ruth ange achirapwa. Avo vakafambisawo maGoFundMe, tichipo kutenda kuna Hatperi, King Solomon, Felix Tanmaster, Joy, Yaya Saru nevamwe vakacontributa. Tinongoti makambozamawo asi zvaramba. Go well musikana Ruth.